Mangwanani akanaka vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages atadzoka takakubatirai. Hanzi muri seiko mukomanashi? Inini ndine nyaya yangu yandiinayo. Mukomanashi ndakauyawo muno mujoni kuma 2008 ikoko. Saka kubva zvandainge ndakapinda mujoni muna 2008 upenyu hwangu hwainge hwakasungika, but life yakazotanga kusununguka muna 2014. Ndo pandakazotanga kuitawo mari, ende handidi kunyepa mukomanashi. Mukana iwowo pawakauya ndakabva ndaita mari, nanhasi ndiri munhu wekuti ndichiri kungobata mari. My life has been changed. Saka ndakati ndatanga kuita mari, ndakabva ndasangana neumwewo mukadzi, but mukadzi uyu ainge ari mukadzi wemunhu ende ainge ari wekumusha. So mukadzi uyu kunyange zvake ainge akaattractika nekuda kwemari yangu, but inini mumwoyo mangu ndainge ndamuda. Kubva ndichitanga kugara naye mukomanashi, zvinhu zvacho ma1 handina kukwanisa kuti ndinge ndichimubudira pachena, nekuda kwekuti ndainge ndichitya kuti kana ndikamuudza zvandiri anokwanisa kubva aramba kuti tinge tichienderera mberi nerudo. Ndainge ndichingozviudza kuti pamberi apo ndichazomuudza, pamberi apo ndichazomuudza, sezviya zvavanotaura kuti rume risinganyepi hariroori. But mukomanashi takazongokaruka tava kutoita bonde tisina kana dziviriro kuti ndizomuudza. Manje ndakabva ndaremerwa. So pose apa ndainge ndava kutorarama ndichinwa mapiritsi, asi mukadzi uyu ndainge ndichimuvanzira. Ndaiti kana ndonwa mapiritsi ndaibva ndatsvakawo nzvimbo yekuti iye haandioni, ndobva ndangonwa zvangu. Apa aiva nemurume wake. Saka zvatakaita ndezvekuti kubva zvatakatanga kudanana takabva taona kuti the best way yekuti tisabatwa nemurume wake kuti tiri kudanana ndeyekuti iye anofanira kunyepera murume wake kuti ainge awana basa restay in. And inini semunhuwo ainge aine mari dzake, it was just an easy thing kuti ndinge ndichimubhadhara mari dzainge dzichibhadharwa vasikana vebasa vaiitawo zvestay in panguva yacho iyoyo. Money was not a problem to me. Saka each and every month ndainge ndichimubhadhara mari yaiita kunge like iye ainge achishanda. Apa pose apa tainge tichingobhilivhisa murume wake kuti kana asiko kumba anenge ari kustay in. Saka from Sunday night until Friday mukadzi uyu ndainge ndiinaye ndichitorarama naye semudzimai wangu. Then some weekends ndo paaizoenda kumba kumurume wake. Takazongokonana pakuti iye mukadzi uyu ainge achiti haakwanisi kuramba murume wake, but mukadzi uyu ndainge ndichitomuda zviya zvekutomuda, plus ndainge ndiine guilty feeling iya yekuti semunhuwo wandaiziva kuti ndainge ndamutapurirawo chirwere, it was my duty yekuti ndinge ndichizomuroora, ende ndainge ndichitomuda kumuroora for life. But iye patakazongokonana akabva ati kwandiri handikwanise kuti ndinge ndichirambana nemurume wangu. Ko hama dzangu dzinozoti kudii kana dzikazonzwa kuti kuenda kwandakaita kujoni ndakabva ndazviparadzira marriage yangu? Plus imwe reason yaainge achipa ainge achiti handikwanise kurambana nemurume wangu because inini ndakazvara naye vana. Saka I feel as if ndinofanira kuti ndinge ndichizochengeta vana vangu nemurume wangu tiri pamwe chete. Even though ndainge ndichizama kumurakidza kuti I can give you a better life, but still aingoramba. But the most reason yandainge ndichida kumuroorera mukomanashi ndiyoyo yekuti semunhu wandaizivira kuti ndainge ndichimuvanzira this secret, ndaisada kuti kana kumberi uko akazobatwa nechirwere asazova munhu anotambura. Ndaida kuzomuexplainera kuti hongu ndakakupa chirwere, but ndinokuda, I can take care of you. Ndainge ndakatozvimirira kuti ndinokwanisa kuzotomuchengetera vana vake zvekare nekumuchengetera murume wake, but as long as she will be separated from her husband. With the time takazoti tarambana, umwe musi ndakazongoona andisendera message achiti iye ainge aenda kuchipatara mushure mekunge arwara kwenguva refu. Akati ari kuchipatara kuya ndokubva aitwa matest, ndokubva abatwa aine chirwere cheHIV. But akati anditumidzira message iyoyo, inini ndakabva ndamufonera, but ndichimufonera I pretended as if I was in shock, ndichitonyepedzera kusaziva, ndichitopretenda as
if I had been keeping tabs on my health, but ndini ndinoziva kwayakabva HIV iyi. Ende zvinhu izvi mukomanashi handina kuzviita ndichida, but from the very first night ratakatanga kusangana pabonde inini nemukadzi uyu takatoshandisawo maprotector zvakanaka, but then mangwana acho makuseni mukomanashi mukadzi uyu akabva aita imwe rush yaityisa. Saka ndo zvainge zvichiitika, taiti kana tikashandisa protection mukadzi uyu aibva aita imwe an allergic reaction. Takambozama kushingirira kuti ngatirarame tisingaiti bonde, but dambudziko ndiroro mukomanashi rekuti iye ainge anyepera murume wake kuti ainge awana basa restay in. Saka zvinhu zvakazotiomera kuti apa tainge takarara tose tiri mumachira, apa tiri vanhu vanodanana, kuti tiregedze kuita bonde zvainge zvichitiremera. Apa kuti tishandise maprotection pakuita bonde, still taizokwanisa iye aibva aita an allergic reaction yekuti aivaviwa kunhengo kwake achitobuda rush. In truth zvakazoitika mukomanashi ndezvekuti paya takarara tainge takatorara takahagana, but takazongopepuka mukomanashi tava kutoita bonde. Kana vanhu vachidanana kuti zvinhu izvi zvinoitika kuti makarara paya munozongokaruka mava kutoita bonde. Ndakazongotokaruka mukomanashi ndatova pamusoro pake tichitoita bonde. Kubvawo zvatakaita bonde tisingashandise dziviriro, takabva tangosiyana nazvo zvekushandisa maprotector mukoma. Apa kuti ndinge ndichizomuudza kuti inini shamwari ndiri kurarama ndichinwawo mapiritsi, it was already too late. When you love someone unenge uine kamwe kakumutya kaunenge uinako. Saka ndakabva ndapindwa nefear yekuti mukadzi uyu kana ndikamuudza kuti shamwari zvatakaita izvi zvekuti tazoita bonde tisingashandise protection, inini health yangu yakamira sekudai. Ndakabva ndatowedzera kukipa that secret yekuti mapiritsi haana kana kumbogara amaona mukomanashi, iyewo haana kana chaakambofungidzira. Takangokontinya nerelationship yedu tisingachashandisi maprotector. Mukomanashi ndo zvakaitika pakati pangu nemukadzi uyu. Kubvawo zvatakazorambana, then iye paakazonditsvaka achisendawo message achiti ndo upenyu hwaainge ava kurarama, ainge abatwa nechirwere cheHIV. Ininiwo ndikamurambira, takabva tazongoregedzawo kutaurawo ipapo. I know kuti on her side she has that feeling yekuti zvimwe kuda dai akabvuma kuroorwa neni apo pandainge ndichimuudza kuti ndinoda kumuroora, zvimwe kuda nanhasi angadai achiri HIV negative. Ikoko kwaari I know kuti anotosuspekta kuti chirwere ichocho chakauya nemurume wake, but mukoma inini ndini ndinoziva kuti there are possibilities yekuti chirwere ichi chakabva kwandiri. Pari zvino mukadzi uyu handizivi kwaari hangu. Ininiwo ndiri munhu wekuti ndakazoroorawo umwe mukadzi, nhasi nditoriwo nemhuri yangu nevana vangu nemukadzi iyeye. Mukoma ndo secret yangu iyi yandakachengetedza mukati memwoyo wangu. Vedare ndo message yandakatumidzirwa namukoma vedu ava. Zvakangooma hazvo vedu we, ivo vachitaura vanoti hanzi zvose izvi handina kuzviita ndichida, vanhu ndinzwisiseiwo, asi ndakazviitawo mukufungidzira kuti mukadzi uyu in the end kunyange zvangu ndamutapurira chirwere asi achazova mukadzi wangu, and I was prepared kuti ndinge ndichizomupa the best of the best life because ndiri munhu ane mari dzake. Kwainge kusiri kuda kwangu kuti ndinge ndichitapurira mukadzi uyu chirwere. I don't know where she is right now mukomanashi, but kana ndikazosangana naye mukadzi uyu I am still willing kuti ndinge ndichizomubatsira pane zvose zvaanenge achida kubatsirwa nazvo. Handina mweya wakaipa. Please mukaposta ndinokumbirawo kuti munge muchizondizivisawo mucomment section, but mumwoyo mangu ndinoti kana ndikazvifunga ndinobva ndashaya rugare. Zvimwe zvacho zvinopedza matemu mukanwa, but I think kuti when you get into a relationship with someone it is your responsibility kuti unge uchimuudza kuti inini ndo zvandiri, so that munhu kana achikuda anongokudawo wakadaro. There are several cases whereby vanhu vanotopindawo mumarelationships nevanhu vanenge vatoriwo either HIV positive or negative.
zvakangoma hazvo, but mukoma vedu ava ndo zvavakasarudza kuti that was the best decision that he could take at that time, as bad as it was. But ngatitaurei navo mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Makadiko mukoma Nash, ndiri mukadzi wane 43 years dzekuberekwa. Ndinokumbira kuti muchinjewo voice rangu pamuchatumira meseji yangu iyi. Ini mukoma Nash ndine dambudziko, ndoda kubatsirwa. Dambudziko rangu riri pakudai so. Ndakangokurawo family yangu netseka tamburawo. Kakurawo maindo vaitichengeta zvakanyanya, kutengesawo mavheji nesalt kuti tirarame kumaruzevha. Asi chinondinetsa ndechekuti inini pakukura kwangu ndanga ndakaita kunge ndakasarudzwa kune vamwe vana vaidiwa indisikadiwi. Handingatsananguri zvakawanda hangu nekuti inozorebesa meseji yangu. Problem yangu yandawira panapa yandanyanyisa kuwira pano ndeyekudai. Ndichikura kumusana kwangu kwaiita kunge kuri kufamba chinhu pakati pekuti mapfudzi tichiuya kuhuruko ndopachinofambira chinhu ichochi. Saka ndichikura ndaingonzwa kufambiwa pakazoti pamakore apfuurawo, makore 3 apfuura, aiwa chinhu chakufamba chichiita kusosona. Ndichichakuziva kuti chiiko chaizvo. Chienda kumapostori ndichitaurawo kuti ndinofambiwa, ndongopiwa munamato, asi handina kuwana rubatsiro. Hazvina kupera kusvika gore rakapera pandazoenda pamwe pana mai vamwe vakazondinamatirawo. Ndavataurira problem yangu kuti ndinongovengwa nevanhu, handizivi kuti ndinovengerwei, kana vefamily chaivo vangava vanin'ina vangu hanzvadzi dzangu. Unenge uchingoona kuti chawataura hapana munhu chero wataura zvinhu zvine musoro, vanhu vanenge uchingozvidzikisira, vanenge uchingozvitarisira pasi. Hakuna munhu anokuti waitawo chakanaka, chero nyangwe wataura chakanaka, zvese unenge uchingoshorwa. Mai ava ndo vakazonditsanangurira vakati wakaiswa nyora dzekuti uzoita muroyi. Saka zvakandityisa kuti saka chinhu chaifamba kumusana kwangu ndicho here nyora dzacho idzodzo dzeuroyi. Asi handizivi kunonzi kuroya. Handisati nekuroya kwacho handikuzivi. Handitozivi kuti kuroya kwacho zvinofamba sei. Ini ndinototyawo kutoroyiwa, ndinototyawo kutoti ninga anoroya. Saka inini ndo zvandiri here. Saka zvakandinetsa. Pakazoita pamwe patakaenda kumusha ndairwadziwa negumbo, pane zvataifambirawo. Pandanosanganawo nomumwe muprofita obva aitaura futi the same thing kuti ndakaiswa nyora dzeuroyi, ndinofanira kubatsirwa nguva ichiripo. Saka inini mukoma Nash ndine kuchechi kwandinoendawo, handingatauri kuti kuchechi kwacho zita racho, asi ipostori. Ndatambura ndichiti ndibatsirwe, ndichikweshwa sauti, mafuta, hapana chiri kubuda mukoma Nash. Ndinokumbirawo kubatsirwa. Handizivi pamwe uroyi hwacho huchazonyatso kubudikira. Ndinokumbirawo zvisati zvaitika. Ndinokumbirawo mundibatsire mukoma Nash. Kune anozivawo kuti ndingabviswa sei zvinhu zvinofamba kumusana kwangu. Ndiraramawo mararamiro anoita vamwe vanhu. Inini kuroya handidi. Kana zviri zvokuti hanzi ndizonzi ndiri muroyi, inini handidi zvachose. Ndinonzwa kubatikana, dzimwe nguva ndinombofunga kuzvipfuudza kuti zvingazobuda here kuti ini ndinzi ndiri muroyi. Hazvibudi. Ndiri kuti zvitori nani hangu ndiite sei ndife. Plus chimwe chinhu chinondirwadza ndechekuti kana vana vangu chaiva vandirespect. Umwe mwana wangu ane 21, kamwe kadiki kacho kane 7 years. Uyu mukuru ane 21 haatombondionisa mama. Musikanzwa yacho yaanoita, unotonyatsokuona kuti vana vangu ava hazvisiri zvega. Mukoma Nash ndokumbira kubatsirwa. Ndapota zvangu ndibatsireiwo. Ndapota zvangu. Inini handidi zvokunzi ndiri muroyi. Inini handidzidi nyora idzi. Ndinokumbirawo kana pane vanokwanisa kundibatsirawo, ndibatsirewo. Ndapota zvangu. Namba dzangu regai.
Tatenda mukomana Ashe. Pamuchapostawo mugozondiudza kuti maposta ndigozowana kuteerera. Ndinokumbira kubatsirwa vanhu veZimbabwe, vanhu vese vanokwanisa kundibatsira. Ndinokumbira kubatsirwa. Ndisati ndafunga mwoyo wakashata. Nekuti pfungwa dzangu inini dzadze kuda kuzviuraya. Vedare ndo message yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo veduwe, but please ngatitaurei navo mucomment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.